Ekupi? Ekwarex. Saka mwana uyu mamuchimutora ndewenyu here amai? Aiwa ngasiri wangu. Matumwa nani kuti muye uzoba mwana? Pane munhu anotenga vana anoendesa kuSouth Africa musoro yevana. Bratish. Musoro yevana. Oh, saka anozokupai mari kana aendesa kuSouth Africa? Vanokutengera makombi. Vanokutengera kombi. kombi. Nawo makombi. Andisati ndanawo nandichitarisa kuti pamwe anogona kundirikira wani. Tarisai kuno kutona. Tarisai kuno maitone face yenyu. Wo saka inini mwana wamamatora uyu mamapfeka gauni kuti munhingirini muzotora mwana muchipatara. Mawana gauni pagedhi mapinda sei gauni mariwana sei chiheti ichi machiwana sei? Tapinda zvakanaka vanongotariso. Chigauni makachiwana kupi amai? Vamwe venyu vari kupi? Vamwe vangu vakatobuda vari kunze vari kutotsvagawo basa, vari kutoitawo basa iroro. Rekuba vana. Oh. Imi munogara kupi? Tinogara kwaRex Overspill. KwaRex kuOverspill. Tarisai kuno. Gara ziya zita renyu mati munonzani? Josika Nzimbe. Chitupa chiri ku? Handina chitupa pari zvino. Saka mwana uyu mamuchienda naye ari mupenyu here kuSouth Africa? Ndoenda na ndobuda naye ari mupenyu but anozouraiwa. Anouraiwa kupi? Anongobaiwa injection kuti afe. Anobaiwa nani injection iri? Neni. Newe. Saka Tione munobaya jekiseni mwana. racho. Izvo zvandina nachizo kana ndaenda naye ndoenda nomubayira mberi. Unomubayira kupi jekiseni iri? Chero pane ndaenda ndomuhwandisa kana kumakuva. Tione jekiseni racho. Pari zvino handina. Tarisai kuno, tarisai kuno, tarise pasi. This is this is.